Right, pandakamira panapa. Apa ndopi mbakamira wadhewa apa padombo iri ndopari kuperera stendi. Tidzoka. Dzoka. Tidzoka tienda ku building yedu kunoku. Saka this time ndada kutora bva padombo. Apa tatiri zidombo rino iri in between dombo iro ndopapina ne Nichurao. Saka oku kwa ukebino. What do you want to make? Do you want to go on? Right. Man, you don't know about juice. Nibuzam. Look at my cat. Pagapir Ramauko, Pagasun Zomongo, about taking a gay diapo. Protangara gida bovana ndivo pakapera stendi pakapera stendi baba ndopa nemwe pegi then dewa pane mamita zimangana kubva pa cabin Mangani. Right, and pane 3 meters. Kubva pane pegi kuya pane imba ya dewa.